Atema maamburenzi sei? Amburenzi munhu anovhota munhu achirwara. Munhu ari kurwara haana basa, ari kuzvibhezvi. Motikari dzakapiwa machifu, machifu anodedza, anokudedza musha wese kuti handei tovhota, handei kumusangano, handei kurally. Kutaura zvekuti hanzi chief anofanira Saka yo inyaya yekuvhota kana kuti inyaya yenyika, yekugadzisa nyika? Yekugadzisa nyika. Machifu anogadzisa nyika? Chief anogadzisa nyika. Ah, pakuita sei? Chief, basa rachief nderei? Ndekuita Kugadzirisa nyika. Vanhu ndiye anoziva kuti vanhu vari kugara sei, vanhu vangu vanodei. Zvinene kuto nemotikari izvo. Motikari achifamba kamuduri yofona chief anoga Akapuwa mudhudhudhu. Chief, chief haangooneka kunge kalaini kanaka chete, anoona nharaunda yakakura iyo. Chief Chinamhora, Chief Chinamhora, unoziva kuti vanotonga panhu pakakura sei? Chief Chinamhora, unoziva kuti vanoona panhu pakakura sei? Chief Chinamhora vanoona dunhu rihombe. Chiweshe zvakafanira Chiweshe, alright, toti Chiweshe, chief angafambe netsoka here kuti aende unotonga matare ese? Vadi kutengerwa kana MP 200 kana kuti B22. Kana mudhudhudhu yemunhu wani kana bhozi zvazvo. Anodhumeni, motikari dzana mudhumeni dzemupurazi ndo dzanoda dzipiwe chief. Motikari dzinopiwa mudhumeni kuti apota achiona kuti zvibage zviri kuita here, fodya iri kuibva here, ndo yopiwa chief. Indo musina chiremerera nemachief vakuru venyika. Kutaura kuti yo Chief Chinamhora onzi afambe Nekamudhudhudhu. ne200 nekamudhudhudhu, zvinoita here mudai? Ah, but kodai vakatenga kana maambulensi. Maambulensi, maambulensi ariko akawandisa, ada kusevhiswa chete. Maambulensi ariko hobho, ada kungosevhiswa. Mangani? Akawandisa. Ine zvimunazareta, ine munoona motikari dzakapaka munazareta dziri kungoda sevhisi, hadziverengeke, kutangira kugedhi kusvika kuseri kuno kumamochari, zvimapickup, zvima Land Rover, zvima Land Cruiser. Mari ye5 motikari dzakatengerwa machief iri cash, inogadzisa, inosevhisa motikari idzodzo. Zvinoti iro move yakaitika iyoyo haidi. Chief anoremekedzwa, chief munhu mukuru. Chief munhu haafanewe, haafere. Aiwa, anofa ka, but manje chiremerera chiri paari. Hazvina kana chikoro zviya zvakamhana tingoti madhara twacho tisingatombogona. But vane malicense here machief? Machief haadhiraivhe, chief anodhiraivhwa, chief Anopiwa nedriver mari. Driver anobhadharwa nachief ka. Ndopanotanga ipapo. Mari Zunde ramambo, handiti munonorimba here kumunda kwachief? Zvinhu zvezvo zvinorimirwa chief zvezvo, handirika? Pane zvimwe zvinotengeswa, ndi kune zvimwe zvinochengetwa, zvinopiwa vanhu vanenge vachizotambudzika munharaunda, handirika? Saka mari idzodzodzo ndo dzinoenda machief anotambira. Anoza chief anotambira mari yake iyoyo, anotambira ndo inobhadhara driver wake. Uda kuti abhadharirwe driver anomudhiraivha yeye nani? Plus driver wacho anenge ari muzukuru wake. Saka mari yepetro inobva kuti pazunde? Mari yepetro anodirirwa, petro anopiwa Nani? Negovernment, petro anopiwa. Asi zveso pane imba yakatsva kuna Fourth uku, yakanzi chinhingirini chechifire brigade hachina peturu, asi vari kudirira chief. Makafonera Mabelreign, hamuna kufonera Harare. Mukane unofonera zvekuMbare kuno, munofonera kuMabelreign. Dai makaenda ka makanofonera pedu panhingiri. Iwe uri kudya mango yatopera kudhara apo uri Shamwari yabva kuchief iyi ndeyekuMhondoro, yekwachief nhingiriri, ndezvekwachief izvi. Iyo mango iyoyo? Iyi mango yabva paMhondoro. Oh, haisi Mbare? Manhize uku, uri kuziva unozi kuManhize ndokwabva mango. Haisi muno tumaordinary mango twedu twemachembere, ndezekumaruzevha. Saka machiefs anofanira kuremekedzwa. Machief ari right, akapiwa motikari, zviripo, hapana chakaipa. Chingoripo ndechekuti machief anofamba nzvimbo dzihombe, ende nguva zhinji chief haagari padare, handiti? Anenge achitenderera achiona zviri kuitika. Anofanira kugara ndisupervise, handiti? Plus futi kakumusha ka hapasi, hamusi mughetto mekuti nekuti madistance panapa nepaComlas panorohwa rwendo chama 11.5 ks, munhu achienda ma 24 kilometers achifamba kuti aone nharaunda yake. Vana vakadzi vangani? Chinamhora vane one. Asi chindokuza ndechekuti panopera gore vanenge vane 5 nenyaya yechi Isuzu ichocho. Aiwa, havabvumidzwe pamutemo. Aiwa, asi chichaitika chete. Hazvibvumidzwe. Hazvibvumidzwe, vanenge vakutoshanda. Ah, but uyo haasi kuunderstanda kuti rwendo anoremekedzwa. Machief anoremekedzwa. Tinovaremekedza because kwedu Unoziva kuti iwo pakasoni hapana chinhu chinoitwa muarea chisina kupirwa kuna chief. Ndizvozvo, asi Iwewo kutema muti chaiwo chaiwo muyadhi mako, zvinofanira kunge zvichizivikanwa kwachief kuti takutema muti, because zvinogona kuzoita makuna kuna. Saka isusu tikasvika chief asipo, tikaona motikari iripo, toti motikari titonge kuti anyaya mari yemotikari. Pane ari pazasi pachief anokwanisa kukutonga nyaya yacho kana ichitongeka zvisingadi chief. Ari next kwana Nice question. Ari pazasi pachief anobvunza driver motikari iyo. Driver kana pane zviri kuda zvebasa zviri kuda kuitwa zvebasa zviri kuda basa rinoda kuitwa rekunzi ndezvenharaunda. Pakasoni iwewe unotokwanisa kutodrivwa nemotikari iyo kuenda kwauda kuti kuendwe kwacho. Haingofambe nachief chete. Oh, ndeye munhu wese wemudunhu. As long kana zvine chekuita nedunhu redu iroro unokwanisa kudrive. Kuri chief iwe ndogona kutosvika padheni pako ndomutsa motikari ndakune zviri kuitika mudunhu ndoenda. Eh. As long as ndine Driver wangu anenge aripo. Audrive motikari iwewe. Iwe uda basa rekudriva motikari here yachief kana kuti uda kubatsirwa nachief. Iwe audrive motikari. Handiti. Chief haadrive. Chief adrive anenge akagara achidrive kwanditi. Chief anotaura kuti nhasi tiri kuenda eh, tiri kuenda kuMasvingo kune musangano uriko uri kudiwa kuti ndinge ndiripo. Driver akurova mota kuenda kuMasvingo nachief. Iro basa rachief rakambonyanyokosheko rinomupa maisusu isusu vamwe vazukuru vedu vanosenza mumakambani mahombe chaiyo chaiyo havana kana bhasikoro rakambopiwa mahara chief achipiwa chimotikari chakadaro hakuna mhana arinombonyatsa kukosha Chief akafanana na lawyer. Lawyer kana pasina basa kanonzi haana basa. Kana pazo kana wazopara mhosva manje ndopawakuona kuti lawyer rine basa handiti. Ndo zvakafanana na chief. Chief haapo pakuti anogara achitonga nyaya. Because nyaya dzingoitwa everyday ka. Pasi everyday panogara paine nyaya. But panoitika mhosva manje ndopamune makuda chief. Handiti. Kana pabiwa Kana mombe, pabiwa mombe, kana kusawirirana kana kupondana. Iwewe unogona kuuya uchiti mumunda mangu mandakachekerwa unzi ndepangu apa izi wakuya wakuti pisi yacho ndeyako. Chief anopindira achigadzirisa kuti aiwa apa isi toziva kuti kubva pamusasa uyu kunosvika pamutoyo apa takapapa Mr. Tsuri. Kuzobvawo apa zvichienda uku tinoziva kuti iyi inzvimbo yenharaunda ndekumafuro emombe. Saka ndo basa rachief. Ende ndiye anoziva kuti apa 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 iboundary ndere kuti atome neimwe nyika yevamwe yatakupinda. Iyi inzvimbo yedu iyi. Ura- Basa rachief kule basa rachief nderei naye? Chief aripo. Pane nyaya Asi yanetsa. chief handi anozotonga kana nyaya yanyanyonetsa ndichakaenda kwasabhuku. Waibo uchimboenda. Sabhuku anopira kuna chief handiti. Eh, kana nyaya yanyanyonetsa. Kana achinge ndo vatiri kutaura ari pazasi pachief vanga tichambotaura uya. Handiti. Unoona. Nyaya yachief haisi kutonga nyaya chete nekugadzirisa mumusha. Handiti kuti ai nezvemumusha medu munomuka. Saka kana chief vaita Mombe- zanozopani. Mombe tiri kuita zvedu mombe. Saka chief kana vaita zanozopani. Vanobva vaendesa manje kumatare edzimhosva kumusoro. But dzimwe dzacho hadzisi dzese dzavanongoita dzichiperera ikoko. Kune dzimwe dzinoitika domestic violence vanogona kuitonga kana zvichienderana nekuti vanhu vacho vari kuita izvozvo vari kuwirirana here. Handiti. Kozoita dzimwe dzekuti domestic violence yacho pane kudzvinyirirwa kuri kuitwa mumwe munhu ipapa apa. Handiti. Chief anoisumudza obva anoisa kumaoko emapurisa. Yobva yaenda kumberi yoenda nechapter yayo. Vanofanira kupiwa motikari. Vanhu vacho Chief vachazoendesa kumusoro ikoko futi. Kune anofanira kunge ane motikari musoro. Aiwa. Chinonetsera Sabhuku pachief achabva manje. panapa kusvika kwaifirizi netsoka aka. Aiwa. Sabhuku haasumuki. Machinda amambo manje anenge aripo ndo basa ravo iro. Ndoudzvanyiriri wacho. Aiwa. Chinda mambo romubayiwa nemunzwa. Ndo basa rake, ndo zvaanobhadharirwa. Information Chinda ramambo rinobhadharwa. Maconstable ese akaita kuti motikari zvinoshanda. Handi, constable akapiwa motikari. Vese akapiwa motikari. Member in charge ane motikari saka constable. Anofanira kuita motikari. Vambogara kusouth vamboona mupurisa achifamba netsoka here. Aiwa, marules akaiswa nenyika yedu. Wona hamene muda kugara muri kumashure nechikuruku chekutenga motikari. Inyaya yekuti makawandisa vanhu vemuno. Aiwa. Makawandisa nyika yenyu idiki. Vanhu havana kuwandisa. Mapurisa akawandisa. Tisinganzwisise vanhu vemazuva ano mabon free ndechekuti chief akakosha. Ndezvekudhara. Ndopane nyaya. Plus paanofamba nacho pacho pakareba. Panhu pahombe. Machief edu Plus vakura. Vanhu vakuru. Handiti. Pamakore Vanhu vati kurei. vakuru, vanhu vakuru. Kuti Kana vakura ngavabve ipapo. Vari time. ndo vanhu vanofanira kuva vari maposition inyaya because zvinoitika zvese zvinotoda vanhu vakuru munharaunda. Tikati pakasoni izvezvi timupe aende kuti achief. Aiwa, munoziva kuti dunhu nedunhu rine maitirwo arinoitwa mukuru. Pane chivanhu chinoitwa. Panoitwa chivanhu. Panodiwa vanhu vakuru nenyaya yekuti pane Vakaita sana chivanhu. chief vaya ndo vanoziva Machief. kuti chivanhu kuti mvura inaye muno musei isiri kunaya. Ndo vanoziva Zvii zviri mutetemo kukonzeresa. wavanotetera according chi maspirits emusha mavo. We are together, we are together, Soko. Aiwa, havasi vakunayisa mvura asi pachivanhu chaipo chaipo ka. Vane chivanhu chavo. Mvura pamanyarara zinyaya. Ndosaka muri kuona mvura iri kuzombonetsa kunaya. Machifa aya Ndosaka zvinzi mabhona agela muchaziva. Mabon free hamuzivi. Panyaya yecloud Mabon seeding- free. panyaya yekunaya kwemvura ka, hapana chinonzi chief, pane cloud seeding toita zvechirungu mhani. Chirungu chirungu Maruzevha kunetsa mvura. saka kana makutemba Mvura Saka chiisa ikainaye. inonokumbirirwa. Isa inaye. Mvura inonokumbirirwa. Cloud seeding yedu ndopamunozoona ichinaya ichiuraya zvirimwa. Because maita cloud seeding makuisa zvimakore pamusoro pamamakore aripo handiti. Mvura yakunaya yakuwandisa. Zvirimwa zvakuora. November. But makaita makaita zvamakaita manje apa asi mukutaura zvechivanhu panapa. Wakazviita Machifa akati Zvamakaita musikuzviziva. Machifa akapinda. Makanganwe. Machifa Aiwa, gara vangotiudza tikamlati. Munotora masaidzi Aiwa, aiwa. Izvi zvandakuda kuita kuti zvinhu zvinyatsoita zvinhu chaizvo. Aiwa, izvi zvakaitwa nemunhu wese. Izvi Aiwa, zvakaitwa ko nemunhu wese. pakatizirwa. Makatizisa. Aiwa, Makatizisa. takadzinga, hatina kutizisa. Takabvisa munhu. Hauzive kuita zvinhu ndokunyutura mwedzi. Aiwa, hauna kunzi haufanira Munhu zvinhu akapara zvoitaurwa mhosva mwedzi wehanzi inyaya yechivanhu. anotongwa. Ukarima nechisi iwewe, ukarima nechisi iwewe unototongerwa kuti warima nemusi unozikanwa. Saka baivhuri ndikuti machifu aya mapirwo akaitwa motikari anditi anobhenefiti chii pavanhu veZimbabwe mapirwo? Hazvibenefite isusu kunoku tinogona kusazviona mabenefits azvo abozi isusu Kunoku kupi? Ghetto kunoku. Ikoko kwacho kwavakapiwa Eh, tikaenda kwachief Ningirini kana kwachief Nenguo zvinobhenefitei munharaunda yavo? Munharaunda yavo iyo chief Nenguo ka, pakaitika dambudziko zvaa very easy kuti vakurumidze kusvika pane next point yavanongoda kuenda. Pane kuti taichambotanga tamboti mombe gadzinobopwa kujana dziuye, tibope ngoro, titore chief, tiende kuri kunzi kwaonekwa makunakuna aonekwa kudunhu rekwaChinhamhora kana rekwaMagwenzi, handiti? Ene zvimotikari inenge iripo yakapaka pamvura, asi kuti motikari inogara Vari ichifamba. kuHarare, kwaisu vari kuHarare. Police station iri paseri apa, paseri pejiraura, unomhanya pakamba. Plus motikari yachief iya yaka haingomirire kunzi chief chete. Iwe Iwe mukadzi wako akada kubatsirwa mukliniki iri kure, mukamhanya pachief, motikari yachief ino yakatakura ikanomuendesa kukliniki. Aiwa, but tofanira kuti achinzwanana, handiti? Saka basa Ndikutaurira. Iwe unogara mumusha. rachiefngambotaura basa rachief first, ngamuti ngatimbotaurira. Chief anotonga nyaya, chief anoisa mutemo mudunhu, chief anochengetedza zvinhu zviri mudunhu kuti zvisatorwe, Ah, manje zvisabiwe, mazuva zvisaparadzwe, zviwanikwa. Kune zviwanikwa zvekuti munongofungidzira kuti pamwe nzvimbo dzese idzi, kumusha kungori kumusha. Chengetedza makudo. Kune mhuka, kune mhuka chaidzo chaidzo one dzinoda kuchengetedzwa, miti, kune michero, miti, kune miti inotemwa mwachiita huni. Saka kana pasina muridzi wezvinhu izvozvo anozvichengetedza, nekuti hapana akazvidyara, isango, hapana anokwanisa kumisa mumwe achimuti usateme. But kana chief aripo, zvinhu zvakuchengetedzeka. Ko mazuva ano zvatakurarama Nzvimbo chaidzo chaidzo vamwe vanonorima nzvimbo dzisingafaniri kurimwa. Ko mazuva ano zvataya munonzi modern world, ehe, saka zvatava mumodern world imomo ka, tinoexpecta kuti mapurisa atakaisa isusu munharaunda anofanira kunge achiita basa iroro. Saka basa rachief Aiwa, ipapo ipapo wakatorasika nai. Kana newo unoti chii? Aiwa, because kumamisha kuna mapolice stations. Aiwa, but kumamisha kuna mapolice stations, saka mapurisa ari meant kuti angoshanda mumatowns here? Ndozvamuida? Ndatimboona kuti Aiwa, ari kungobvunza kuti mapurisa ari meant kuti angoshanda mumatowns? Anoza kune inonzi township, kune inonzi township, ndokunowanika anonzi mapolice stations. Kune marural areas, Wakatadza handiti? kutongeka kwachief. Kumarural areas, kumamisha, mudeep deep. Because iwe uri mwana wangu, handiti? Uchaita mwana wako, mwana wako achaita mwana wake. Tinenge tichienda kwamambo tichinonzi ndani mwana wanguwo asamukawo akudawo pake pekuzviitirawo mhuri yake. Tinoenda kuna chief, wochekerwa piece of land yako yekuti utange upenyu hwako nemhuri yako uri ipapa, handika? Uchienda uchidaro, handiti? Saka polisi iwo haungaende kupolisi iwo kuti wapiwa Chief piece of ndiye land. kanzuru weHarare. Wapiwa piece of land yako, unoenda kupolisi here uchinotaura kuti e pandapiwa pai pai pada kutanga kumbosavhewa, pada kuitwa sei? Handiti? Saka chief anototi atoripo Tsigira zvitaurwa nemukomana panyaya dzemachief. Ukaona iwe uri kumusha iwe ukarohwa kumusha sekurohwa kwakaitwa mukomana akabviswa mazino, hauende kumapurisa usina kupfuura nekwachief. Ukaenda kumapurisa anonokudzorera kuchi kuna chief. Saka muraidza kuti constitution yenyika ichashande. Inoshanda. Ndomashandiro Zvakafanana izvi. Ini ndagona kuisa nechief ita constitution. Unogona kuenda. Unogona kunoripota. Unogona kunoripota nyaya yemwana wako. Usanyanyotaura mese kawani. Taura hako Nyaya yemwana wako zvako. kuchikoro kuministry wanetsana naticha pachikoro. Handiti ticha ari kutadza kuita zvaunoda makuita zvinhu zvaunoda kuti mwana wako anga achiitwa. Wobva wananga kuministry wobva wanoripota nyaya yako. Ministry inouya kuna ticha here kana kuti inoenda kuna head? Inonanga kuna head. Head haasi kuziva kuti iwe wambouya ukanetsana naticha. Wajamba head handiti. Anotaura kuti inini pachikoro pangu hapana nyaya yandiri kuziva, hapana zviri kunetsa. Zvinhu zvese zviri right. Handiti. Wobva wati ministry iri corrupt. Jakozi ministry iri kutedzera machannels. Zvine machannels handiti. Saka ukajamba sabhuku na wajamba chief Uya vari kufunga kuti wakarohwa unotanga kungoenda kukoti kukoti usina kuenda usina kuenda kumapurisa. woenda kuchipatara kuti nyaya yako izokwanise kuenda kukoti. Saka iwe ukarohwa ukaenda kukliniki ukanorapwa wozoda kuenda kukoti kuti ndakarohwa hazvina zvazvo. Tanga kuenda kumapurisa. Machiefs ndo basa rawo, anotokurudzirwa kunzi anofanirwa kunge achitoziva zviri kuitika munharaunda yese. Vane basa rihombe kutopfuura kana polisi yamuri kufungidzira. Chief ane basa rihombe kupfuura polisi. Zvikwambo chaizvo chaizvo machief vanodziona, vanotonga nyaya dzezvikwambo. Taura taura zvinhu zviri straight, hatidi zvekunyadzisira. Aiwa, zviri straight nemamiriro akaita zvinhu. It's too early kuti vamboita zvemachief. First of all vambotanga vagadzirisa zvimwe zvikudiwa nevanhu. Machief ndonyika. Zvakaita fanike sei? Economy yedu Machief vari kuti hakuna mari asi vari kubhadhara mamota kumachief. Ayi, but aya Chief Charumbira munoziva kuti iwe unozviziva ava mani vokutaurira kuti iwe unozviziva here kuti nyaya yemotikari yakagara yanga ingoripo, dzakadza dzangouya Piwa motikari. Machief dzakatengwa kudhara, dzina kutengwa mai manje. Motikari naED ka. Siya izvozvo. Machief Iye zvanga zviripo kudhara, dzakazongouyawo mai manje. Dzichipiwa machief. It was a process. Uyu akungoita give my vanhu motikari aigadzirwe ne1 day ka. Order ina kuiswa nezuro kai. Yagara itoriko. Order yakagara iripo iyi. Sha zvakataurwa ka. Vataurire zvako iwe. Saka baevheri Zvakatozikanwa kuti machief anofanira kupiwa mota. Aiwa, unofanira kutozvitambira nekuti haisi mhosva, handiti ka? Uchazozviona jera chero uchaita chief, uchazozvifarira. Kule machief ane basa. Chief munhu anofanira kunge atori. Chief anokosha kumana. Unoona zvauri. Chief angofanana headmaster. Chief akafanana na headmaster. Handiti. Iye akatori Spokesperson wenharaunda. Kana kuri kumapurisa Remember in charge. Charamba. Anoziva zvinenge zvichiitika nharaunda dunhu redu. Omana, omana, omana. Kadiki kana chitaura zvakutaura. Kana muchinzwa kunzi chief ka, asi kana chief anotonga kana kuti zvakaita kunge second kana kuti third. Anotonga nzvimbo yakakura, matonzi chief wekwaRusape ka. Anotonga Rusape. Handiti. Chief Makoni haatonge kanzvimbo kakona kana ka. Chief. Hazvisi. Ndezvenyika. Ndovaridzi venyika. Ndovaridzi venyika before, even before. Asi zvepolitics. Ndoona vachisenzwa nemusangano. Vanoshandira nyika. Vanhu ivavo vanoshandira nyika. Man. Taura izvi. Vanoshandira nyika. Havana bato ravanenge vakarerekera. But ndoda kumbobvunzawo. Vanotora mutemo wenyika. Kuruzevha. Kudedzera musangano weZANU PF kuruzevha. Chief. Anoparticipate kuchedza kwevanhu ivavo. Kwakanzi kune musangano weMDC, haawanike ipapo. Chief kakasatoda kutoti musangano weMDC usaitwe, hautoitwe. Saka ukatoona zvosaka ndiri kukutaurira. Kana vasina kuenda kunotaura nachief, ndozvatikutaura, chief anotombirwa, handiti? Musangano unodedzerwa veZANU-PF vanenge vatotaura. Saka chief ndeCharity Charamba wawo wedunhu. Chief ndeCharity Charamba wedunhu. Iye anototanga apirwa, handiti? Kuti toda kuzoitawo zvakati, iwe ndati auna. Ende unotokumbira ka, hautauri. Haungoenda zvamanoda, unoona magaya, ungosvika ungogohwa zviite. Akanenge atori nemachinda akati tawanyora tsamba, tawana sabhuku ozokupasisa kuti uda munhu waonerei nyaya yako ndeyei, isusu taitadza here nyaya iyi, kana vazoitadza ozoendesa. Machief machief anoteedzera hurumende ipapo panguva iyo. Haana side. Ndosati kuti vafanana nemasoja. Kana mupurisa chaicho hapana. Anochengetedza nyararo. Zvinhu zvichiitika. Wakamboona chief panenge akapfeka kana t-shirt yeZANU-PF? Asi mimi Upi chief wamwe muone pamusangano magenerals vari Aiwa, vaya vanoenda koti Nekuti Chitonga panyika iyo inenge Chitonga ndo yavanofamba nayo, havaende. Anofamba pamwe chete nana president neruling party. Unoona noti tingatomisa munhu waina president anenge atorimo imomo, noti hatingatoti. Kuti mune iyo yahwina iyi, kutopambura machief acho, watotsvaga machief. Ah, chief hapamburike manje. Anopambura. Hayi, havhotere. Hapamburimwe. Unoona zvinoitika. Asarudzwe Kune nevanhu. Kune hurumende, kwobva kwazoita musangano. Dai hurumende iri musangano ka, dai. Kure mukatadza kuna chief ari below 30. Variko. Vazhinji madhara. Chinoitika paumambo manje. Unotoziva kuti machief ari kutoita basa kupfuura Mamajors. Hapana zvavari mamajari kutonyorwa. Chief anotonga Machief nyaya. ari kutotonga mhosva Nyaya dzakawanda. inozouya kudare, chief anenge atoikonera. Chief ndiye ndonyereka nyore nyore. Vari kupuwa mbuzi kumusha. Vari kupuwa Chief kana tonga nyaya, atongerwe nyaya mubedroom. Yotaurwa padare. Dare. Handi nyaya inenge yatadzwa nasabhuku, sabhuku anouya nenyaya yoti otaura nyaya yake, onzi aiwa, ngachiuya zuva rakati, noti pakadai ka tine dzimwe nyaya. Kodaidzwa munhu wese. Kodaidzwa munhu wese kana Anenge achinza arimo. kutonga muno muna second, kodaidzwa munhu wese muna second, munhu wese anobvumirwa kutaura ipapo kuti aiwa, anganzwa inganzwa chief ndatozoti. Anozosa. Saka inopuwa vanenge Saka akapara kana mhosva vakuti- iwo. kana Saka akupiwa- inopuwa munhu akapara mhosva akapusa sei zoza kumutemera chief officer. Hatamirire. Aiwa, chief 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 ane mvumo yekupa judgment. Chief ane mvumo yekupa munhu yekufaidhisa. Kuenda mukoti wati magistrate anogara kunoku kucommunity nesu tinogara naye kunoku, But kana asi kana akuita kana akudare uko akuita zvekutonga nyaya. Nyaya anoziva kuti mhosva yaparwa iyi inoda faini, mhosva yaparwa iyi inoda kuregererwa munhu, mhosva yaparwa iyi inoda kuti munhu atongerwe kudzingwa. Chief anogona kudzinga munhu munharaunda, chief anogona kutongera munhu kana rufu chairo chairo. Chief ane mvumo iyo, mhosva yake yapara zvinokodzera kuti afe, zvinokodzera kuti abve musociety, zvinokodzera kuti aende mutirongo, zvinokodzera kuti abhadhare faini, zvinokodzera kuti munhu mhosva yake. Ende faindi yekumusha mombe, mombe, mbudzi, huku. Nyangwe mari. Ende mari chaiyo uri kumusha uku, ane kodzero yekuudza kuti uyu ane mombe kana 50, ane kodzero usina kuenda kupolisi, ane kodzero obvious yake inenge iripo obvious, nekuti kutonga kwake kakune mubhadharo, kune mubhadharo, haungotongwe zvese zvekudaro kana chii. Ndiye anogara nevanhu mudunhu rake, anoziva kuti nyaya dzakadai Chief so wakanzwa ati dzinotongwa ati munhu sei. ngaaregererwe. Kana street paanoti munhu abatwa nemhosva, but mhosva yake, mutongo wake wese tausendeka paside, tausendeka paside, wese waregererwa hako, anenge apiwa mari, anenge apiwa. Panotongwa munhu kudare achinzi first offender, apara mhosva zveshuwa, but munhu ifirst offender, saka Ngaaregererwe. wekuti adzokere hake kuvanhu. Zvinoonekwa nemhosva yacho, zvinoonekwa nemhosva yacho. Hazvingoreva kuti kana watadza wapedza unofanira kungourayiwa kana kuti unofanira kupiwa munhu. Pane zvimwe zvokuti waonekwa kuti hawa wakangoita it was a mistake, handiti? Even pakurovana paipai togona kungorovana tese, zvesitaenda kukoti. Bricks ana. Aiwa, Bricks ari kutaura, seBricks ari kutaura. SeBricks ari kutaura. Ai, mutaura. Yake pese. Unomutonyorere ku Arikuona pipi chakunomira. Nyaya yakaenda kudzitare, waripota nyaya ka. Wakambotonyora? Hapana zvauri kutaura, uri kungoti mira mira, taure zvako izvi. Ah. Sha. Nyaya isinoenda kukoti, tongoona PP, iwo wapara mhosva, tongoona PP nongochara china. Saka Major ndiatonyorwa. Imi imi makuporisi kana kuti muri kutaura zvemachifu panapa? Akomana, akomana, nyaya dzipiko? Beisha atora nyaya yechifu cha taura hako iwe. Ari pamusoro, polisi inotoya pamusoro. Inda kukanganisa nyaya dzenyu imini. Saka pane kuvhiringidza kwamuri kuita. Chief nemamajor vatori pasi pachief. Chief munhu. Alright, iwe tidambokubvunza, iwewe dambokubvunza iwewe ningi Murewa, chauri kurwadziwa nacho nenyaya yechifu chiyo? Ndikuona zvisina kukodzera kuti vapuwe motikari dzavarambiwa. Tipi- Zvakawanda zvakafa zvinogadziriswa kuno asina mhainzani nemachifu kuti vapuwe motikari. Zvinoramba zvichiwedzera kufa kana machifi aya asiri kukwanisa kutenderera achizviona zvinhu izvozvo kuti zvakafa. Chief akagara Akomana. akatadza kuti atenderere aone, handiti? Ambokutaura kuti ndiye supervisor, ndiye anoona kuti apa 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 pari kuda kuwedzerwa vanhu two apa kuti zvinhu zvifambe, apa pari kuda munhu one apa kuti basa riri kuitwa pariri, apa pari kubuda ngoda, apa riri kufanira kucherwa ngoda irororo richiendeswa kuhurumende kuti munhu wese agute, kana kuti ngoda iro riri kufanira kucherwa nevanhu vemunharaunda munomu kuti vabhenefite ivo, kuti vagadzirise zvamuri kutaura zvakafa zvacho izvozvo zvinobva kuna Zvinhu zvavakutaura izvo zvinotorwadza futi izvozvo. Kana wakazwa kwakabuda ngoda uko, ngoda iro rakabuda mumisha yevanhu, ngoda iro, handiti? But vanhu vakabviswa vese, vanhu vanga vari pepa vanditi. Saka usati taure zvoda kutaura, hanzi vakabuda ngoda. Zvine chikonzero chakaita kuti vabviswe, havana kungobviswa. Vakabviswa. Ende vakabviswa vachiendeswa somewhere kuti vanhu vanonokugara panhu pakanaka, handiti? Kupfuura pakanaka pavanga vari. Pavanga vari apa pakabuda kukoshwa, handiti? Ndo zvatiri kutaura zvinochengetedzwa nemachifu. Vanhu ivavo vakabviswa vai vai vanga vakutora vanhu vekunze vavainotora, vachiuya vachitora zvinhu zviya zviya, hazvichabhenefita vanhu vemunharaunda, handiti? Zvakutotorwa zvichiendeswa somewhere instead yekuti zvishandiswe zvibatsire nharaunda yedu. Isu dunhu redu harichiri. Chiri nani chii? Kuti zvidyiwe zvedu tiri pachedu so. Pane kuti zvitorwe nevekunze. Chiri nani? Zviri nani kuti tibhenefite isusu. Ndosaka vakazobvisa. Saka chii takatadzirwa? Murehwa, vanhu vaiva vanga vakutonotora vanhu vane zvimushini zvavo zvokuya kuzochera, pakutoitwa tuma small scale mining imomo tusina mapepa, tusiri kuzikanwa kana nachief kuti ndo zviri kuitika, handiti? Saka chief paakazviziva mushure mekunge afamba, kufamba kaiko ndo basa remotikari dzatakachamotaura. Yazikanwa pafiwa futi mama kupondana. Upombwa wanga wandisa. Mama kupondana pachenyu pasati pambouya masoja, mama kurwa mega, vanhu vacho vatema ivavo, vanhu vanga vafa. Kwanga tone vanhu vanga vakutotaurwa nzi vanhu vakati vatofa pamusaka wane mapurisa, vakatozoona kuti mai wee, ndikatitotora chitochengetedzwa nokuti vanhu vacho mama kurovana. Ndokusumudza kwakazoita machifi nyaya kuendese kumusoro. Ta isusu iyi level iyi kai tatraya kutongo matongero edu. Alright, saka chief akapara mhosva muka. Hey, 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 hey. Taurako iwe. Vavapira kumberi vapazogadziriswa kuti pakuda kuchengetedzwa, pakuda vanochengetedza runyararo vachiuya vachichengetedza zvinhu. Zvinhu zvaza zvifambe neright procedure nechanel chaiyo chaiyo yazvinofanira kunge zvichienda nayo. Tisingazivi hedu kana pane vamakaona vachizozviendesawo nenzira isiyo, asi mafambisirwo azvakaitwa chaizvo chaizvo hapana machief hapana pavakati. Chief Marange. Chief Marange vakafambisa sezvazviri. Plus mukuru wangu panyaya yemotikari paya paya chimbozviona iwo. Chief kumusha kwasiyana nekuti unoona kombi ye 5 rand wakananga pachegutu kana pa ende nzira dzacho kuda unotonga nyaya apa chief ane 45 years kuti afambe kunosvika ikoko mangwana saka panotoda chi motokari kunoku manje ka dai mati vekunoku ava panopiwa motikari because akangoenda pasera apa okwira kekoini akangoenda apa okwira ke 5 rand manje chief anotoda motikari yekuti atokwanisa kuenda kana kuti 20 ks ende ndokuti vasanonoke vasanonoke kusvika kana kuri kumane mazonokosha kwemota farira kutongwa mhosva havasi kungopiwa motikari kunzi chief haangotongedze aiwa haarikungowapa vari anotodedzwawo nyangwe nemumwe chief wekurimwe dunhu mangu munomo panyaya yechingurwa Muzvipatara muna maambulensi. Arimo Chimbomira, chimbomira. Hamuna maambulensi. Mafire brigade zviri kumhanya zvisina mvura kwaita moto zvakabooka zvimatengi izvi. Chiri nani chii tisanga tatenga zvinhu izvozvo pane kuzopa machief edu aya motikari. Ona iyo mana mafire brigade mati ari kumhanya akabooka ne kanzura ina ine maweredha ine machii ine ma engineering department chamungatochemeka pamwe munyaya yemvura inodzima kuti vari kufambira vanofanira kutosungwa vanhu vanhu zvinhu zvavari kutobrigade ikatoonekwa isina mvura imhosva vanazvo zvinhu izvozvo imhosva vari kutoita mukonyo izvezvi hatina mvura so vakavhara kwete kuti hakuna mvura iyo yakavharwa kuvhara yei vari kugadzira mapaipi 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 anogadzira dai kwangu uri kumusha tisina tisina mhosva iyi machifu anenge achitaura nevanhu manje mabhoho ari hakuna dunhu raunosvika chief haasi kutonga harare chief ari kutonga kumusha ndiane kodzero yekuti aiwa kuno kuda kucherwa zvibhorani kwakadai kuda kuiswa makliniki asi dai muchinzi maenda kuchegutu maona panofanira kuti pane kliniki hapana kliniki saka machief akasina mota harare vachinorapwa kumarural area unoona ezvinezvi vanhu vanonorapwa kunana osos machief ibasa remachief handiri kuona chief ari kubata chipatara chemunharaunda yake tichinge chine zvese ari kukwanisa kuti kubve kunoku kuharare muchinorapwa kuharare saka chief anidi chief nebasa raanoita rese iroro haana kamubhadharo kaanowana here anobhadharwa chief anotambira saka pakutambira kwake hakwanisi kuita kabhajeti kake kuti anokwanisa kuzvitengera motikari motikari aiwa mari mari inotambira chief vanotambira mari yekurarama vanotambira mari yekuti araramise mhuri dzake vana vachief ane vana vanoendawo kuchikoro maisenti anditi vanoda kudya vanoda kupfeka mhuri yachief inodawo zvinodiwa nemunhu wesebva kudhara history yacho kubva kudhara according to history yemuzimbabwe ana mutapa state nana great zimbabwe anokunzwa kwakune machief and chief anga ari third pahierarchy kubva kuna king handikuona every year annually paitwa mabiko enzi moto mutsva mabiko ekuti aitopiwa mombe isonly kuti yamodern day vakupiwa dzamotikari zvinhu zvakabvira kudhara zvichingoitwa kubva na great zimbabwe aiwa uri kuona chi aiwa chiri kunetsa chiri kunetsa neni mana yei umana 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 Tikamupa mp 200 anonyura mumadhaka. Chief achanonoka Kumamisha kwacho hakuna Rodhi dzekumamisha Mombe inomuendesa maambulensi amuri kuda iyayo kuno Kudhara vakatombopiwa mabhasikoro iya. But bhasikoro rakaonekwa kunzi harisi kukwanisa kukavha chi chief ane area hombe yaanenge achitonga yakapfuura Ani- Inini chief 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 wekumusha kwangu inini. This is a second guy. Alright, chimbonyarara kana komana aiwa kana ini takuita takuita tikuisana naro komana. Mina dambokubvunza iwe, ah, dambokubvunza iwe. Saka torasa culture yedu because pane modern world. Iwe wada kupindura iwe. Zvandakutaura kuti hamufaniri kuchinja kaucha, ngavagara vachipiwa mombe idzodzo. Kana makutovapa mota ndopakutozorasa kausha, hatizive zvemota kumachifu. Kana kwakurisa vakatsvaga maassistance avo. Unoziva kuti kupiwa kwanoita mombe, kupiwa kwanoita mombe kudhara zvasikarooti mombe useteni kuti mombe paipiwa something of a greater value, paipiwa something of a greater value. Zvasikarooti mombe Ndochinhu chakakosha. Vaipiwa something of a greater value, ndozvavaipiwa. Saka izvezvi Mombe chire mombe yese greater value here? Mombe izvozvo Pana chief here? Zvavaitowana zvitori Aya, mira. Maambulensi anotadza kugadzira. Ezvifonera Emirates monoti haiuye here izvezvi? Ambulance ka boy. Imi imi, nyaya ndeyemachief here kana ndeyemaambulensi? Aiwa kani. Iwewe, alright, iwewe. Ah, tsuro uona uyu bhondi ka haasi kunyatsonzwisa. Iwewe unogona kufamba bva panapa kusvika Chitungwiza here iwewe? Wonyararewo. Panyaya endosvika. Uchifambirei nyaya yako? Unenge uchifamba uchiti ndiwani inenge iri, unenge iri mhosva inenge yaparwa ikoko ndeyei kana kuti yawapara? Omana, utadza kufamba kusvika pataundi apa panoita 4 minutes nemotikari. Afambire nyaya. Munoziva kuti chief ane mapurisa ake? Munoziva here? Munoziva kuti chief ane mapurisa ake? Anotuma anenge achiita zvekutsvaga. Motikari ndeyekuenda unogadzirisa zvinhu, kwete Motikari kunosunga imi vanhu. mukukanganisa imi. Motikari haina purpose mukutonga Nharaunda nguva kwacho. It's a token of appreciation kani. Government inogona tovapa mota idzodzo. Zvakabvira kudhara. Chief akada kuenda unoona mwana wake kuchikoro, samutaura kuti mimi chief akutora motikari yake yekunoona mwana wake. Haafambire zvekungotonga mhosva chete chief. Kana iye anoitawo zvimwe Pane zvinhu. madevelopments. Zvakewo. Handiti, pane madevelopments anenge achiitwa mudunhu, handiti? Kuti Anodedzwa, anodedzwa kune mamwe matunhu, handiti? Zvipatara ngazvitenge zvega, tinobhadhara. Anofanira Murapwa mahara here? kunoku isusu hatingangoita Kurapwa mahara chaiwo chaiwo kana kuri kupembera. Chakurapwa kuri kudhura yava. Vanhu vakatikomberedza, handiti? Mari yacho iri kuenda Todedzawo kupi? vamwe vedu vabanzi. Ko yavari kubhadharisa vanhu iri kuenda kupi? Tine Ichi. Takuenda zvakafanana nenyaya yeschool bus. Basa reschool bus nderechi? Kuseri kwangu kune noise kunoku apa, kunyanya panapa. Basa reschool bus nderechi? Mbondiudzaiwo basa reschool bus. Ada kupindura basa reschool bus pachikoro nderei? Basa reschool bus pachikoro nderekuti chikoro kana vana vakada kunodzidzawo zvimwe zvinhu zviri kwaMutare, zviri kuVictoria Falls, ndopatransport yavo iyoyo yavanoshandisa. Mamwewo ndo anoteera achitora vana vavo mudzimba achivaendesa kuchikoro. Zvinosiyana nemalevels echikoro. Maticha haafaniri kunge achishandisa zibhazi zihombe riya riya. Vanenge vachienda kupi nazvo? Vanofanira kuita kakana ka 30 sita kavo kekutopa vanoitawo matrip avo ekuti vari kunoitawo sanganowo nemamwe maticha voita se totoshamisika tichiona chikoro chedu chisina chisina kana pick up kana bhasikoro chirodzo haisisina kana bhasikoro apa no because of corruption yepachirodzo hauna kubhadhara here wanga usingabhadhara here hauna kubhadhara mari yebhasi mari yebhasi hauna kubhadhara mari yelevhi iyo indakabva pachirodzo gore ripi almost 30 years ago ndakabhadhara takabhadhara hapana munhu asina kubhadhara varipo izvo zvakatopiwa ziya ziyaka vaifanira kutopiwa ari kana marenji marange rover Simbonzwa vanhu vakura basa remachief especially edu emuzimbabwe ndo macustodians eculture nenhaka yedu tsika dzedu saka vanofanira kuchengetedza unhu wedu saka they must be paid vane vanoita basa kutadza kwenyu hamuzvideka mamachief teererai muri kutambura ka because muri kugara mutaura hamuna chief chief ini iwewe ukateerera chibvumira zvekushupika muri kuita iwewe uri muharare imba yauri kugara haisi yako unzwe imba yabereki wako haisi yako ndekanzuro asi chief inini ndonokupa pekugara wovaka musha wako wako iwewe saka unoti havana basa sei vanokupa ivhu rekuti ugare ugorima saka unodei ndezvako ndezvako anuri mwana wemuzimbabwe saka kwani muno muharare unomuno muharare wakambonzwa machifu achinzi ari kunetswa nenyaya dzemaland baron ndakukubatsirai ndakubatsirai teererai ndakubatsirai muno muharare you own nothing hamuna land imi imba yamunogara izvako asi ndikuti uya kwangu kumusha ndikupa pekugara pako gorima uri kuramba saka unoti handina basa gara kamuharare manje ukatoza kubhadhara mari etsiwaya chero wakapiwa madhidzi unodzingwa but pangu pandokupa pekurima ndepako nemhuri yako nevana vako saka zvakaipei saka imi munofunga kuti makasununga zimbabwe musina pekugara machief ane basa komana vavanotopawa more than that because novanochengedza tsika dzedu kumati kune umwe munhu wekuti haazive kana chief wacho kuti chii Chief ane basa. zvinonetsa kuti ende vanofunga kuti chief tiwirirane anongogarira panyaya kutonga mhosva chete chief haapo pakutonga mhosva ndovaridzi venyika nekuvaka Imi munotya iko kutonga mhosva na chief kana mapara mhosva kamotonga moya Anotonga. Handizvo? Anogadzira. But chief ukaroora iwewe wa munhu mukuru wakuda pako pekurima nemhuri yako unoenda kwasabhuku sabhuku kutaura na chief upiwo pako pekurima pekugara panonzi pako pako nevana vako zvakaipa here yagara iright yangu unofana kuwana kura kwake musana kwake ndosaka muri kubirwa mari nemaland barons akozivi mahamusi kuona kuti machifu akakosha land baron anobva akuitirai chifi kunoku kutaundi manje musha kwangu Mukoma wangu ndisabhuku, handiti? Kana uchitoriwa pekugara ukataura neni ndinoenda ndinonokupa musha wako kugara muno mamuna chako. Saka chii chakasimba ka? Aiwa, saka uda Achipiwa, achipiwa. toita ndikupe munda. Chitonyoreza. Hamundipe, munitonyoreza. Ndokupa. Munitonyoreza. Hamundipa mahara. Machokwadi vari kuita nharo, but vari kuziva chokwadi. Nokuti kumusha uko mombe dzikabiwa uko vari kumhanya kunana sabhukira. Havasomboziva kuti nharo dzavari kuita ndedzavasabhukira. Sabhuku vari muHarare. Vakambovaona vachienda kumusha kwacho. Vanogara kusada kazva. Kusada zvavo vanogara kumusha kwacho. Hakuna sabhuku. Sabhuku mutaundi hamuna sabhuku, mune makansela. Usabhuku Unzuri sabhuku. Achareva kuti hauchabvumidzwa kugara muHarare. Teerera munhu. Kumusha, izwa. Kumamusha nekumadhorobha kwakasiyana. Arika. Sabhuku ndiye muridzi wenzvimbo, sadunhu. Dunhu rega rega rine muridzi waro. Andika machifi ndoane varidzi venzvimbo yacho. Whoever anogara munzvimbo iyoyo mwana wachief. Unzwa, kana ndikatonga ini ndingonzwa ndikatonga kwangu kumusha kuna chief weko, ndiri mwana weko kuna chief wacho. Saka muda kuvatorera simba iro kuzvizezve. Iwe uchiti ukabvunzwa kunzi chifu wako ndiani, Ndiani? womutaura. Pamaitora- Kana asina basa uri kumutaurirei? Kudhara vanhu vachitora zvitupa, izvo takatora zvitupa vanzi vanobva kwachief vanhu. Hapana vari kuti hanzi haana Saka basa. zvino Anodhizivha motikari. Imi mucha mamusikadongoti ID ape vanhu. Aiwa, izvi zvanga zvakarongwa kudhara izvi. Cha nhasi chii? Aiwa, zvaa zvakatengwa kudhara izvi. Kungofufila chete, zvangopfudzwa izvi. Vachiri kuzvitaura 2008. Ama izvi zvaa zvakarongwa. Nyika nyika irongwe ne rongwe ne 2 months. Nyika irongwe ne 3. Haungotenga motikari in 3 months. Despite that, unongotaura zvaitwa kare kacho nemunhu angazvironga. Yes. Chief munhu mukuru. Ukunzwa musha, even muna even ID wacho kumusha kwake kuna chief. Akasvika ikoko atori mwana wachief iyeye. Saka utazomuremekedza. Anototedza zvokumusha imomo. Musha nemusha wega wega una Ndibhosi chief wenyu wawo. masikana ari kumusha kwavo ndosvika baba. Mukunzwa chero ari mwana mudiki. Saka vanhu ivo munoti vakava havana kukoshera kuma. Chief anokosha. Vanokosha. Basa rinobatwa nemachief. Zvinotikoshera kana Hamuriziye. Basa rinobatwa nemachief Zvakasiyana siyana. Nenyaya yekuti hatizozvitsvagi, hatizozvitsvagi futi, tinongotarisa kuti vazoitirwa zvakati, saka dai zvainzwai nekumwe ruoko, but apa ndinoona hangu haa, machifu akagonerwa. Vakagonerwa, zvishoma. Zvishoma. Asi pari pachokwadi, isusu tinogona kutadza kuona mabenefits acho, but vari kuvapa vacho vari kutomaona. Vari kuziva. Vari kutoziva zvavari kuita. Isusu tiri kutopa vanhu Isusu motikari. pachazozviona katichanyatsoona. Vakatorionedzana. Vanofanira kupima. Vatoona tiri pasi pevanhu ava, asi Because vamwe tisina- isusu ka, tiri kuita redu nharo ka, hatisati tombopinda kana mudare racho rinotongwa nachief, hatisati tambona mutongero waanoita. Vamwana vasatambosvika padhuze nachief. Ndingopesa hangu nekuti machifu akakosha, asandesana. Kuti nyika ino munoziva kuti yakarwiwa hondo, kuti hondo ibudirire kune mudzimu nemhondoro dzaipirwa kuti vanhu vagoenda kuhondo zvakanaka, vagoikunda kuburikidza nemachifi. Muri kunyatsozvinzwa? Because hondo yanga isingarwiwe munzvimbo chief asingade. Muri kunzwa here? Dai chief aida kuvatengesa, vatengesa, but vaivachengeta, vakaita basa, ngavabhadharwe vanhu kuti tiuze machief. Noreka, noreka. Chief Tangwena, munoziva basa rakaita? Hauziva basa rakaita Chief Tangwena? Noreka. Noreka. Achikumbirira. Achikumbirira. Mamachifi vaiti kana zvaoma kune mhondoro. Charumbira kumana, Charumbira akamira akikumbira kuti masoja apinde musango akunde. Ana Noreka vakagara pasi vachiomberera nzira dzacho. Tikazvozvi tikati chifa vanoziva kuti tinotangara papi tichienda ku Mamuzive kuti kupera zvisina basa chivanhu chedu. Saka imimi muri vanhu makabva kupi? Imimi muda kurasa tsika dzenyu. Chivanhu chedu hachisina basa. Chivanhu hachisina basa. Nyika iri kuti. Imimi mukuona fanika mari yakawanda sei? Kutova recognize vanofanira kuwana zvakawanda vanhu vaya. Vakawanda. Bata mushonga wechivanhu chenyu. Ndopandiri kuona kutaura siri. Imi mukanzwa chivanhu makufunga kuti pakutaurwa zvezvikwambo. Pasina kupfekwa. Zvemasandawana. Chinonzi chivanhu chipo guys. Tsika dzedu ndochivanhu. Tsika dzedu ndochivanhu. Uri kukura handiti ka? Uri kukura ucharota mukadzi uchada kuroora handiti? Tsika dzekunoroora dzacho zvekuti unogara kwatezvara nemunyai wako. Ndochivanhu chacho. Ndochivanhu chacho chadochengetedza. Muda kungotorana muchigara Chivanhu hakusi kubata kubvisa pfuma. Zvakamboitika kupi? Makare kare. Pfuma waenda kwatezvara unosenza. Saka zvinhu. Saka imimi muda kupaza tsika idzi. Kuteedzera zvakabva kumashure Ndo zvakatikudza izvo. Chipfudza zvichienda Takaona kumberi. kusenza kwazvo kunaka kwazvo. Kana musina kugadzirisa Upfumi hweupfumi hunenge neuchivi. Mambo haagadzirise upfumi. Anogadzira upfumi bhozi anopa munhu wekurima. Haagadzirise Aiwa, upfumi. Vanogadzirisa tsika. Upfumi unobvira kutsika. Zvinobvira kutsika. Endai kumamisha kwenyu Tsika munopiwa dzedu minda pakutanga nemachii. Pekurima. Munoona zvimwe zvekuita muri ikweyo. Inini mchero usingabve kumusha kwangu ndakuziya semunyina wangu anditi mukoma ndoda munda ndikati ndaniwe Uchida kurima, unorima. ndokupa uritoriko but mukugara uchazonditsvaga Haisi corruption. ndokukubatsira Chizvarwa chemuZimbabwe. Chizvarwa chemuZimbabwe. Saka hauna kutadza kwaunganorima kwaMutoko nekuti unobva unobva Inini ndotora nemunda muhombe akomana kuti ndinobva panapa kusvika kutaundi komunda muhombe kane mwana wangu nemhuri yangu tichaenda nepangu Ane munda boys. Hazviroti munda iyoyoyo unenge uchitorimwa every day. Vana vangu vakavaka dzimba Kune vogara. anonzi makura, kune anonzi Vamwe vacho mune muri vapfana mapepa mune musina kana kunopiwa kana kana maimplements chaicho chaicho hamutomboketa musamhanye kutaura zvimwe zvinhu zvamune musingakete bvunzai isusu tozokutaurirai kuti zvinhu zvinofamba sei zvinhu zveland mainzwa because isusu ndisi right now tiri kuita se tiri kudistributa next time. Ari kurwadziwa kuti muse musi munopiwa minda yacho muchaishaya minda iyi muno hamuna chenyu mukudhorobha muno ndozvavafana kuziya itouya tikupei minda nguva iripo Kuna kwakutaurwa zveminda. akutaura zveminda Gara nduna totozoenda zvedu kuma But vakakupire panapa here munhu wacho unopiwa panapa. Hapana pamunopiwa Unopiwa munhu wacho panapa. Votaura navo vanokupa, vanonokupa. Munoda kugara mumusha here vanhu imimi? Kubatsira mukada kuita function kumusha kwedu munotokumbira kuti varidzi vedunhu rino hamupinde mudunhu mangu ndisakubvumidzai hamudzokerei Kufirwa yewe hamudzokeri kunoviga munhu munokumbira muridzi wedunhu Kuuraya mombe yako sabhuku anotowana something anotowana something pamombe yako. Iwitness yako. Kokauraye vamwe Ukaba mombe ukauraya. Kwamukaponda munhu kunoku makada Ukapindwa mama mune dambudziko ukada unotengesa mombe ukada kuenda mapurisa sezvanozatanga unotoeresa kwasabhuku fesi wozoya kupolisi asingade mari yake muhomwe mani mukure mombe dzako wewe mombe Iwe cha chifu ndiye anotaura kuti anouya kana sabhuku anotaurira vanhu kuti zveshuwa imombe yako ko kana waiba. Komombe iyo kana waiba. Even pafuneral chaipo haiuraiwe pasina sabhuku. Saka sabhuku iyo nachief oda kuti vasvike sei? 20 kilometers. Haiwa kaninini. Iwe tsura zvako iyo vakagona kapa motikari. Mombe inoenda kuabatwa. Ndotonomudaidza iwe kuti ndakuuraya. Aiwa, but iwewo chief anenge achigara kuchitungwiza, iwe pane funeral pachifanira uraiwa nyama pana. Anouya sei? Popombwa maningi madhongi manje. Mako otombonorima kwamambo. Ukaregedza iwe mahwani. Ndokosiya munda wangu. Pachapinda nzara mumusha, mambo iye chikafu chawarima chaicha ndo chaanenge achikupai. Hurumende iri kupa vanhu chikafuSundera mambo rakagara chifatopiwawo chibage. Sundera mambo rinorohwa. Aiwa, uyo cha Murewa, yochimbonyarara yotsuro yona chief wako Murewa. Panenzi paenda chibage kumusha, chief nasabhuku vanofanira kunge varipo chisati chadistribute. Unoziva vanototaurirwa zuva racho rinodistributwa, vanhu votoungana vofamba nemachinda achitaurira vanhu kuti zuva rakati pari kudistributwa chibage. Svika chibage mukuru. Hachisi kupiwa munhu wese chibage ichi. Musazifungidzira hanzi panzi chibage chikupiwa vanhu. Chinopiwa vanhu vanokwana. Chimbomira yapedze ka. Chipiwa vanhu vese chibage. Chatariswa nzvimbo bato ripi pakakupa chibage. Ndakabva pachiota last week apa ka. Vanhu vaitopiwa, vanhu vaitopiwa mbeu nemafetiraiza. Vanhu vaitopiwa mbeu. Taurai one one, munonzwika sei? Zvazvo zvinenge zvakatonyoreswa. Chief anonyoresa vanhu vari mubhuku rake kuti inini dunhu rangu rinori ndevanhu vakawanda, so zvinhu zvazvo pazvinouya zvinenge zvitori nenhamba yevanhu varimo muya. Saka kana muri kutaura kuti imimi hazisi kuzopiwa vanhu vese, maakunyepa. Zvinhu zviya zviyaka zvinenge zvakatoverengwa. Bhuku rachief iroro Kutaurirai one one kani. Bhuku rachief nesabhuku rinenge tozikanwa kuti uyu webato ripi. Panouya zvinhu panonzi pazvinoitika ndozviona. Yacorruption. Imimi muri mudunhu anika. Kweiwewe uchimbonyarara. Mumboka chief wenyu anoudzwa kunzi, "Hona kashamari, isusu tiri kukwanisa kukupai chikafu chakawanda, so saka imimi ronganai muri ikoko kuti topa vanhu vapi." Ndopa panobuda pachinzi ngatitangei nevanhu vatinoziva kuti muno mudunhu medu munana nhingi vanonyanyotambura veve, ndo vanhu vanotangwa. Ini kuri kwangu zvangu ndo masenzero avanoita, votanga nevanhu veve, zvikapererawo pazvaperera, vasara veve pachauyawo pamwe yafertilizer, vakutangirawo pepe pane vakambopotswa veve paraundi rekutanga, because hapana pekuti zvinhu zvinganzi zvauya zvinokwana munhu wese kahwani. Iwo machief acho akatopiwa Hapana bota, haana kwazvinofa kuwana zvakaita. ese, mamwe akatoshaya. Kwaita sei kumusha kwangu inini? Inini ndobva kwaRusape, Nyazuro. Hakuna corruption yamuri kunyanyotaura iyi yenyu yekuCarter House yamuri kutitaurira vanaa, haisiro yatino ipapa paunonzi pamukudzwa. Ko iri kubva Vanhu kudiwa? vandinonzwa vanonyanyokomplena, vanhu vandinonzwa vanonyanyokomplena nenyaya yezviwanikwa zvinopiwa vanhu ka, vanhu vaiva vekuti vakanzi huyai tiungane ka, havaendi, havadi kuenda ipapo. Kuuya kana pasi pane chikafu. Navakuru vavo Nemachinda achief. Nevakuru venyu vari kutonga area yamuri. Panonzi vanhu ngavaungane nemachinda. Timbonzwa kuti kana zviri hazvisirizvo kuti Vakadeedzwa Panonzi vanhu vatambire zvemusangano. Pane zvinhu Mumbonzi pamberi. Imi mukusanganisa politics nana chief. Murewa, nyaya yako yotora ndaibata. Pane zvinhu zvekuti zvinouya nepati yemusangano. Pane zvinouya nepati yemusangano. Pati yatsvaga zvinhu zvekuti vambopowo vanhu vakauya vangaregere kutaura zvepati yavo, ndo vauya nezvinhu izvozvo, saka vanototaura. Ende iwo kana usingade zvepati iyoyo, usaendewo futi kunotora zvinhu izvozvo. Unoenda unotora zvinhu zvikubva kunhu kwausingadi, siyana nazvo. Murewa. Murewa, ndikubatsire Murewa. Concern yako ndazwa, Murewa. Murewa, uori wagara huriko, Murewa, hatizvirambe zveuori. Uori wagara huriko, vanhu vari kungoabhizwa, zvagara zvinowanika. Asi role yachief nemasabhuku ndeyekuti ngatiti pada kupiwa chikafu kuvanhu, handiti vanosvika kuna chief wenzvimbo iyoyo kuti da kupindwa? Ngatiti kuMhondoro, toda kutaura nachief wemuno kuti tida kupa vanhu, kwaita nzara, toita sei? Chief, ndii munoziva vanhu venyu, mune vanhu vakadii, mukuda chii? Handiti chief wodedza masabhuku ake ese edunhu rake, vogara pasi, varume, kune zvoda kuitikwa. Saka imi masabhuku ndii munoziva vanhu venyu, nekuti munhu wega wega ari mubhuku rasabhuku anozikamwa nasabhuku, anoteerera unzwa kuna sabhuku. Saka sabhuku anotoziva kuti mubhuku mangu muna nhingi nanhingi. Ukaenda uri muenzi wekunogara mubhuku reumwe sabhuku, anotoziva kutoti uyu munhu azwe muno. Zvakanakawo. Ukaenda iwewe kunzvimbo yasabhuku mumwe uchida kuita basa, anokubvunza kuti iwewe ndiwani, ane right yekuti haubvumidzwe kuita izvozvo mudunhu mangu, anditi? Unofanira kunge achiziva sabhuku kuti muuya kuzoita kana iyi yenge iri nhamo chaio. Uda unoviga munhu, sabhuku anofanira kuziva kuti kune munhu abva kuHarare ada kuvigwa muno. Mukaenda sabhuku asingazive, ndopamunoziva kuti e arambidzwa kunzi musangano muda kujamba protocol. Zviri kwese izvi zveuori, zvagara zviriko. Nyika yedu yanga ine uori, munoziziva ini, ndo zvoda kugadziriswa zvacho. Machief aya achamonitwa kunzi kana zvapiwa kunzi zvinhu ndezvevanhu, zvopiwa vanhu vasina basa kunzi vemusangano. Motikari idzodzo ndo basa radzo, muri kuzwa here? Vachiona, they will be accountable yezvinhu zvavari kupiwa machief. Hakuna chief achagowa zvinhu on partisan lines. Aiwo machief iwa ndo Zvinoda kugadziriswa. Machief iwa kuti kuti anofanira kuti achimonita. Aiwa, kune vakamonitaoka. As we speak right now, nyika yedu iri kuita audit yezvinhu zvese zvaitika izvozvo, including zvemachief. Ndokunogara vanhu vakawanda, ndosaka vapiwa motikari kuti vakwanise kusenza kunosvika bhuku iro nebhuku iro. Nyaya dzatiri kunzwa kuno kwakanyimwa chikafu vachinzi ndevepati yakati, ndevapi nani, ndokugadzirisa zvinhu zvacho, varume. Saka motikari idzi Motikari hadzina kutokwana, motikari dzakatoita shoma. Mamwe machief haana kutowana motikari. Isusu machief hatisiri kuda ndezvekuti tozoona chief akuperota. Ndo nyaya yamunofanira kunge muchichema. Chief apa dropping point. Zvagara ndozvavanoto Mune zvekuita, mune zvamunofanira kuita. Izvi zvaitirwa kunzi vapiwa motikari namachief, vakagarwa navo pasi. Musungwa isiya. Anenge ango abusa facility iyoyo anogona kusungwa, vachasungwa machief ane huori. Mukuzvizwa, iwo ukanyimwa chikafu nachief wepati anosungwa. Ndosaka uchiona kana dhiziri kana Haitengeswe mota iyi. Inotozikanwa kuti dhiziri radirwa iri rinosenza kusvika nguva yakati. Zvakafanana nekunzwa member in charge wepasodhaka Anotonesa atengesa report motikari. yekuti pazoitika emergency. Haisi yake. Ndosaka dhiziri razokurumidza kupera. Pandasvika panapa, Inenge itori mangamuti nepapepa izvo yekuti motikari zvakapiwa machief, tafamba havana kupiwa kwakati. machief. Inotonyorwa kunzi enda kwakati. Haimboende zvisina haibhadhare Chimbomira timbonzwawo vamwe akomana, muri kuramba muchikota wati chiko chamwe. That is too early nepatiri panapa kuti mumbopa machifi motikari. Wada kuti patangwe chii? Haina, handisi kuziva, tisaurire kai. Zvaunoziva zvaifanira kutanga. Zvaifanira kutangwa iwe. Sei yemaambulenzi iyoyo? Achizvinhu zvemutaundi kaizvi. Aiwa, ndozvemune vanhu vakawanda mutauni nekumaruzevha. Haisi nyaya yemukuti Mune vanhu vakawanda machifi, machifi andakapiwa motikari Maruzevha kune vanhu. Aukwanisa kutenderera mudunhu ravo. Akutaura mai manje kuti hanzi mimi kwaruzevha ndokuda vanhu vakawanda. Imi. Maruzevha kune vanhu vakawanda. Saka chifi achakwanisa kutakura varwere vari mumaruzevha kuti amumanyisa. Harisi basa rake, harisi basa rake. Inzwa, ambulenzi haiende kana chief asina kurequesta zvinhu zvakafanana Ndakupa neizvi. very good example. Zvinhu izvozvo zvinotorequestwa nemachief. Basa rake nderekugadzira. Chief Ah, but imimi manje muri kukanganisa ava vakomana vada kumbotaurawo. Maambulance zvemumusha zviriko. Ndosaka muri kuona kuti Machifi aya ari kuona kunge ari pabasa first. I think machifi anoziva status yakamira muno muZimbabwe. Saka ndo Aifanira kuudzwa kunzi zvachimbomira zvamuri kuda. Tichazviregere kushandira nyika zviri pasi. Iri nyaya yezvipatara ka, iri nyaya yezvipatara ka, iri nyaya yezvipatara, ndozvinhu zviri kuzikanwa manje. Mumanya mupa machifi motikari. Madungu akapakirasi. Madungu akapakirasi. Chief iye ndiye achatorikwesa zvikoro izvozvo. Chatanga chiche, chatanga chief. Anozviona sei kuti vana rudzidza panze akana asina chinhu chekufambisa? Saka motikari tazviona. Kusvika sei? Chief ane machinda ake. Supervisor foromani but supervisor anopinda ground. Ndopamuri kurasika. Chief anofanira kukwanisa kutenderera But area yake. supervisor anofanira kuti achionoka kuti zvinhu zvandiri kutaurirwa ndo zviri kuitika. Haungaudzwa wakagara. Havasi vese vakapiwa mari. Machitaura vanoti maambulenzi akagara pakawanda machifi, mota dzekutanga idzodzo, zvipatara zvamuri kutaura hazvina kuwana here maambulenzi? Kupi kusina, ndekupi kusina ambulenzi? Iwo kwako ndekupiwo? Kuna ambulance. Izvozvi Takauraya. Pane foma. Hapana kunhu kwausina, hapana district clinic. Clinic haipiwe ambulance. Information, clinic haipiwe ambulance, district ndo inopiwa maambulance. Clinic vakati munhu arida ambulance, ambulance inodaidzwa neclinic, youya yotora munhu. Ambulance haisi yepaclinic. Kune maprivate hospitals ndo anogona kuona. Ndakasenza nemachief. Pamutaure kupi? Ndakasenza imwe nzvimbo yanga iri Chimbomira timbonzwa munhu akasenza nemachief. Chimbomirai kana Chimbomirai kumana. kutaura. Murewa, ndichitanga kusenza ini ndakasenza kwaMutoko kunonzi kuMudzi. Remote Maisenza area. basa rei? Ndandiri teacher. Asi ndasvika kuMudzi pakanzi nerural district council yacho kunokuda kunzi nzvimbo idevelop, toita sei? Ndobva kwaitwa committee yedevelopment association yeMudzi, ndobva ndaitwa secretary because ndandiri headmaster wenzvimbo iyoyo, handiti? Saka kwaiti kana kwauya donor ada kubatsira nzvimbo kuti isumuke, aiona chief executive officer of rural district council, handiti? Ouya ozondiona kuti shamwari, pane vanhu vauya vada kubatsira, toita sei? Chinhu chekutanga taenda kwachief wenzvimbo yacho. Changamire, tasvikawo pamusha penyu, handiti? Pane vanhu vakadai vada kubatsira batsira, chamunoona chingabatsirwe mudunhu renyu chii? Kana kusina mvura, mabhoho. Chief akutaura. Chief achitoziva unganidza vanhu vake. Isusu tiripo kutangwa chii? Taitoenda under chief because ndo nzvimbo yake. Ndiye ari kuziva. Chimbomira, chimbomira. Mirai, well done, well Pane done. zvakaitika. Well done. Teererai. Well done. Pane zvakaitika pavarume zvekuti Mamachifiwo anga akutengawo vakuitawo corrupt kuti kana apiwa zvinhu zvevanhu anotora kudai hazvirambike zviriko asi zviri kuzikamwa zvida kugadziriswa izvozvo hazvitore role yachief munobonza kana minista kana whoever akada kusvika kunzvimbo anotanga aziva unonzwa nachief weko kunzi ari kuuya here haangoenda kunoita musangano iko kuchief asingazive munoziva hakuna zvakada ndiye muridzi wedunhu anoremekedza chief anochengetedza tsika dzenzvimbo iyoyo maita bhobho isana In the past 37 years, hakuna chikoro chakavakwa. Une makore mangani? Pindura mubvunzo. Da kuti munzwise kuti wai vapiwa hanzi vakakosha vanhu ava vakakosha because nzvimbo nenzvimbo ine utungamiri hwayo netsika dzayo. KwaMutoko kune tsika dzekwaMutoko, kwaMutare kune tsika dzekwaMutare dzinochengetedzwa nemachief. Ukasvika kwaMutoko, Boys, maita bo. Asante sana. Eh.